Yenyuchi dzinoruma, yenyuchi dzinoruma dzona, gondoda gonda dzino, yewa choye, yewa chechangamire, gondoda gonda dzino, yenyuchi dzinoruma, yenyuchi dzandiruma dzona, gondoda gonda. Nivache woye, yevache tate guru. Difembele foja gogo, dembai gogo, dembai. Sekambia ke sana ngura rawda baba ndini mkuru ana baba itusudi kana mwana mchibatira mkaza ni kwa kufunza yana musaso ite zvaita muzvikuti darira enda saro kunza ndira chipo kuti ngandi tunza hapana ndokutetsa sai mari ndire kutambidza saka makasununga kuti ni azukura ndi maperekedza zvamunonzwisisa munobvunza nopinda mudzimai chipo kana wako muri mbi vachatanga kupanda ravo dare sininira apa aramba asingoti daravo risocheka kuti chichi kutora nzvimbo zvandiri kuona Mudzimu wangu baba we wakandizia ndiri ndega mudzimu wangu baba we wakandizia ndiri ndega ndoenda kwangu mandega ndoenda kwangu mandega ndoenda kwangu mandega ndoenda kwangu mandega mudzimu wangu baba wakandizia ndiri ndega mudzimu wangu baba we wakandizia ndiri ndega ndoenda kwangu mandega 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 mudzimu wangu baba we wakandizia ndiri ndega mudzimu wangu baba we ndokundizia ndiri ndega ndopamba zangu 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 ndiri ndega mudzimu wangu baba we wakandizia ndiri ndega mudzimu wangu baba we ndokundizia ndiri ndega ndoenda kwangu mandega kazi wai changamire yebo unobviwa nyamashewe chii changamire
chiko cha misadari ine mubvunzo tate guru baba masango matema changamire masango matema tate guru taremerwa ine mubvunzo changamire baba masango matema changamire masango matema changamire taremerwa chiko cha misadari baba masango matema changamire sarura masango tate guru taremerwa unobviwa nyamashewa ngemuno mudarire muera mofu munofana kutaura kuti mwere dzijekerwe dzizive unaika musharukwa rimwe gumbo rako amupfiga ndebwe nyama dzorwadza munosvika rini munoturuka rini chii chamisadari mupatsanho rakamwere kuti chiiko chiri kuramba chichemedza mudzimu usingataure chii chasunga munhu mukuru unoshinga unotaura munhu mukuru unoshinga murega shungu ukachema mwere dzodzokadzotya unotaura rinoda kugadziriswa rogadziriswa nokuti imwere idzi imwere azoweka nhai moyo ndimoyo here kana vari moyo ndokumbira zvanza kana vari chirandu ndokumbira zvanza ndiani watiri kutaura naye unobviwa tora uta wangu toda kwenda dzonyuchi dzinoruma yenyuchi dzinoruma dzora uta wangu toda kwenda yenyuchi dzinoruma yenyuchi dzinoruma dzora uta wangu toda kwenda eva choye eva changamire yenyuchi dzinoruma yenyuchi dzandiruma nivache vachevoye yevache tate guru yenyuchi dzinoruma yenyuchi dzinoruma yenyuchi dzemakore yenyuchi ndedzegonera ndonekwenda yenyuchi dzemakore yenyuchi ndedzegonera totenda regai tikatidaidze musharukwa tikaidze tamboimbira tikati kukadoka angatekaire asi akachida kutaura nditi vanombotsvita zvekuda kutaura kuregera hapana tinokambutaura saka chirege chirondi tizo kuti chii mudzimu here ngozi here chii handizvo here vasikuru handimaonzwa ndavaimbira vakatamba akamba ondanda ondeyandea ondeyandea ndonorwa undorangiremera ondeyandea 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 ndonorwa undorangiremera mondoro dzekuno dziripiko sango ndirindega sango gara ndega machindanorwa wondo machinda mabuda machindanorwa wondo vauye machindanorwa wondo haripiko machindanorwa wondo vauye
majindano rwaondo majinda mambo majindano rwaondo wauye majindano rwaondo majinda nambo majindano rwaondo wauye majindano rwaondo majinda nambo Anzikwaziwayo ana moyo matekaera mukati medare alingende musha usina kumira zvakanaka ongure utenda mupwere tikaningisa tinona uri utenda riripo andimondizwa asi randinetsa randitambudza mauya ana moyo mukati medare yaoneswa kuora kwemucheka kana kuora kwemachira kuitiswa kwemamvemve nhumbi dzedu dzevasharukwa nhumbi dzedu dzatinotaura dzevanhu vakara eta sinzi feo kuningisa kunocherechedza randinetsa randitambudza lokunocherechedza mukati memusha wenyu mugere vamwe vangataura kuti mweya wengozi vamwe vagotaura mweya wechikwambo nondinzwa asi mhepo indoriningisa ndoricherechedza haibati imimi chete vana moyo inobata kunyangwe nekuzvizukuru zvana zvevanasikana unzwa vandoreva eta ndoona makambaira akane mupwere unoita seunoda kubudwa unoita seunosvikwa ronetsa rotambudza mofamba kuna nachiremba umwe unotaura nepake uye otaura nepake motadza kuziva nzira kana gwara kuti toenda neipi odzoka wanongedza otendeka zvakare kuvapwere nonzora ndoreva motadza kuziva nzira motadza kuziva gwara ndoriningisa ndoricherechedza makaringana here vapwere chekuamba pane vamwe vasipo zvakanaka asi vana baba makakwana hapana unonzi baba hapana dara ritaurwi nekuti pane umwe baba asipo ndizvo vana baba varipo zvakanaka tasinzifira kuti mudzimu wangu baba iwe wakandisiya ndiri ndega mudzimu wangu baba iwe wakandisiya ndiri ndega ndoenda kwangu mandega ndoenda kwangu mandega ndoenda kwangu mandega ndoenda kwangu mandega chekutanga mudzimu uri musango mudzimu hausi mumusha handimarinzwa wakamhemera kubvira kare handimurinzwa imi muri mwere uchitsvaga asi kusina unochigadzirisa kana kuchitambanudza chikonzere nei nhasi morifambira rorega kunotambanuka rakanobata nendereka kana kuti mbereka mudzimu mukati memusha wenyu wakabata ukasungwa nhasi vanodangisa vanocherechedza vanotaura kuti mune ngozi kana kuti chikwambo handimarinzwa nhasi dzodzoka dzaandereka handimarinzwa mudzimi paunoda kuti utaura hautauri handimarinzwa nokuti ndaona mupwere wawaridzirwa nhovo ndokugara pamusoro penhovo ndokunotambidzwa mumafuko uri kunzwa randiri kureva eta sinzi feo tichipita sambikati mwere dzako dziripi musharukwa vana vangu vari pano zvakanaka yeta kuti mwere dzake zvakare rakasunga handimuri kurinzwa ebiuri dhani nenauye mukati memusha wenyu yamunofanira kugadzirisa uri kunzwa vasharukwa vakakanganisa dare kana kuti vakatanyanga uri kunzwa randiri kureva ebihori trana ebifield jupiter science gardens ndine munhu wechirume wandaona wanofamba pamberi asi wakasunga mucheka mutsvuku ndikabvunza vedare kuti mareva madudzirei zvikanzi mukati memusha wenyu mune mweya wechirume zvichireva kuti mutorwa haasi weukama
makambofamba Matare, makambofamba muzviporofita, makamunzwa here wemudzinza medu meri kwete mutorwa ari kutaurwa nambuya kuti mweya wandaona wamemhaira umuri makasunga jira duku makambounzwa here. Ndini ndatanga kutaura zvisina basa handiti aisi mhosva. Rega ndiri tepenyure ndiribvire pasi pemidzi ndisarirovere padenga. Eta ibiwa rishima field chipita Sand Gardens rakasunga tambanudza zvanza zvako mupwere rakasunga eridanish kuti rinoda kuti risunungurwe. Mweya uyu wamhemaira eBauri Field chipita sokanzi ndakashanda nguva yakareba eranichitirana mukati memusha uyu imari Field chipita Sand Gardens ndikatengerwa mafuko kana chiti mafuko tiri kureva nhumbi dzandakafuka idzi nandi ndiwa tinotaura kuti mafuko. Mweya uyu ndokunotengerwa tsvimbo handi muri kunzwa yedanish titirana maenda giuri fio epa Jupiter Sand Gardens evara since maenda tirana nhasi ndokunomhemaira mudzimu uri kutsvaga mhepo iri kunotsvaga ndokunovirika pamupwere nekuti mudzimu wakabatwa kana kuti wakasungwa. Raitekaidzwa nevakuru venyamurizivi here? Ndati raitekaidzwa nevakuru venyamurizivi here? Muchembere uri kunzwa randoreva ndiri kuona mune mbumbu chena nauye mucheka wakafanira mucheka uno hamusi kuona. Makauona here? abanga ine machirawa ndora ndabvunzaka kuna mbumbu jena kuti dzimwe dzenguva wakakura kudarika iwe angariziva randiri kupatsanura. aiyanaro retso aiyanaro nejena chenura makwara tinora tinoti chenura makwara tiri mumatare. Iri retso tinotaura tire uvhimi jira remusha zviro zvakatanga baba akarape yeta since Field Jupiter Sand Gardens rikandatirana maenda giuri mukamugadzirira here? kugadzirira mupwere hapana zvatinoziva saka tati takatsonga pazviro izvozvo hapana unoziziva kuti zvaenga zvichirevei. mudzimu wakazendama kana kuti sendama nemuti mudzimu uri mudondo momuti ataure asina zvakakwana momumhanyisa kuti turuka asina zvakakwana. ndoto zvataida zvokuti tinongedzerwe tizive kuti iri nyaya yemachira iwawo kuti mudzimu ndibabangwe. Andina kuti babako ndati mudzimu wakasvibiswa mudzimu wakatanyangwa abudi na babake abudwi nababake anobudwa nedzimu remukati memusha. Ndichicherechedza ndichitarisa ndiri kuona mhondoro muryi agere pamupere. Unzora ndikureva si hama yedu anobudirwa nedzimu remumusha iri mhondoro yandataura yemutorwa iri yega. handina kuti mutorwa uyu ndiye ari kubuda sekuru. Mutorwa ari ega wanzi ndaona achimhemhaira mazvinzwisisa. Kozoti mudzimu uri pana muchemberi ndouri kutaurwa nezvavo wedzinza renyu asi vasiri baba yenyu vari kunzi mhondoro munhu wakara chezvinonzi dzamatateguru. mhondoro ndoinotisvitsira kwamusika vanhu andi mudzimu mukuru unochengeta unobvumbamira vapwere. saka zvoitwa sei? Rega nditange ndapedza kupanya wozondibvunza. Chekuamba ndechekuti musha wakasviba mudzimu unosvika sei rakatanyangwa rakamira zvarakaita. Musha unoda kutsvairwa randingadai nekunopatsanura kana randoda kutaura rakaitwa nababa vako handiwarinzwa vakatengera mashai handiurinzwisisa vatengera masha unorinzwa mupwere handi muri vaviri mudare wakanokanganisa nekunotengera mweya usiriwo
nabusi mudzimu watadza kurudzwa nekuti kune mhepo iri kutungamira mberi. Saka ronetsa rotambudza pamupwere yakuita sehosha kana kuti utenda, mukamuregerera unoenda nesango nokuti uri kuverengedza nguva nemwaka. Kana mukamutienda kuchinamato rinomudzosa zvakare kuchivanhu. Raiitwa makare kare, rairuramiswa gwara, ndo rinoda kudzoka mukati medariro rotambanuka. Ndichiricherechedza ndichitarisa pamusoro penhumbidzi hadzina kungoitwa chete nauye nhumbi kana kuti kutengera mashavi chete yeta, pakaitwa upishwa hwakaitwa hwematare kana kutanyangirwa kwematare. Nandi kuti woenda nhasi woudzwa kuti une mudzimu hauzi kubuda, handi worinzwa wotsvaga masekuru akuti kubatira zvakashata. Nhasi mudzimu wodzoka mukati memwere wotsvaga pekugara, unonosvika musha mune tsvina. Rodzoka radzudzo, hakuna chichafamba, vapwere voparara, dzimba dzichamiri zvakanaka, mabasa osungwa nekuti ronenge richinzi igomba risina mwana. Handi muri kunzwa randiri kureva? Gomba harina mwana, mhepo dzinotera kunyangwa kuvapwere vake. Handina kumbojaira zvekuendemo kundobatsirwa. Saka ndakuudza, saka ndini ndakuudza. Kunzi baba venyu vakanotengera mudzimu. Imi munzi mune mudzimu example vevari kupa. Mudzimu hausi kubuda uchitaura sezviri kuita mbuya. Mochienda kumasawira monopikicha monopakacha. Uyu unotaura urege kutaura. Monotora zvisiri izvo. Kunopiwa mishonga wakasungwa. Ndiwo baba angu akafa. Mishonga iya manje mudzimu wemumusha wouya uchida kubuda. Waona dziri tsvina. Tsvina dziya ndo mhepo dziri kutaura, ndo dzikwanikwa dziri kutungamira mberi dziri kuvhara. Nekuti zvakaipa pamwe anopiwa mweya wemunhu akafa, pamwe anopiwa chikwambo, pamwe anopiwa zvakashata. Zvawanikwa ndo zviri kunotungamira mberi pamusikana uyu. Mudzimu hauchakwanisi kudini? Maitira anoita paanogaudza, pane zvimwe zvaanozotaurawo, zvimwe zvekuti unonyatsonzwa kuti zvatichanzwisisi kuti dzandereka dzakutaura. Mudzimu uchiri kumashure maunataura unotangidzwa nemhepo. Mapanzwisisa, manzwisisa sekuru. Ndudzambunga zvekuti inozvaitwa sei? Rinoda kugadziswa nokuti harina kutomira zvakanaka, risiri kubata uyu mukwerecheta. Kunyangwe kumwere dzenyu. Magadzirisiro acho zvendo atiita ana adoko atichazvizivi. Izvozvo unosukwa, unobviswa ndereka, mudzimu wochena unotaura wega hautaurirwi. Asi unodzikamiswa zvaari kuita mupwere. Unokumbirwa, kutaiwa, tarinzwa riri munzeve riri kugadziriswa. Ndo pamunotanga kuona ruoko rwematare kuti zveshuwa zvinhu zvaamugwara. Nokuti munomushaya. Ende kana akafa zvakadai zviri kubva zvichienda pane umwe. Saka kukumbirira kwacho kunoitwa sei? Rinenge raakuda kuti richikumbirwa mukati medumbu. Mukati pemusha wenyu. Motanga mabviswa mhepo dzichionzwa kuti mhepo mandoyi. Hakudaidza chiremba uyo ushanda. Totaura nenzira yakafamba nayo. Kana ari Austin ndiye akandiunza akandisvitsa pano nandi. Pakati pemusha kumusha menyu. Kumusha ini ndani kufa kwakaita baba ndaane wangu musha ini. Uya mwana wako. Mwana wenyu saka pamusha pako ndo pamba babake. Zvandiwe babake. Kana uyu pamba pake ndo babake. Ndimi mwana baba wake. Saka chinzi pakati pemusha kuti paanobatsirirwa ari. Pabatsirwa pasi pemutere musika. Imi muri pona. Achitu musha make. Musha make musha memutorwa maakarorwa. Zvinogadzirirwa mumusha menyu. Kurava kuti nyaya dzinoitwa mumusha. Tabvisa totobva tatobudisa dzimu. Zvinotaura izvi. Saka panaka pechide kutsvaka chiremba. Ungakwanise kubvisa ndereka oga. Bvisa mhepo. Maikwanisa maisauya kuno zvazvo. Kurikura kuti muri kutsvaga mubatsiri. Mubatsiri ndiye unouyazve wokudini? Wokubatsirai. Mupwere wosunungurwa renyu daranga mafambira nderei. Anditi aiwa. Imbomire nyaya dzemari sekuru munzwe. Nokuti dzanawo dzechina. Inotsvakwa iyi. Nokuti dzanawo dzechina. Handizvigoni. Saka ndochitaura panapa handizvigoni. Amavinge naye kana musingazvigoni zvekuti abatsiri. Kungouyawo. Kungouyawo. Ina handizvikwanisi bani. Kana ndirondedzerwa zvakati kubva ndichi mudoko hapana zvandaiziva. Ndatikana mutsvairo wakusvika unotsvaira nemasi wenyu.
Saka iwawo kubuda mudare. Kana tichitsvaga marara tinotsvaga nyangwe nemasuo enyu kuti mwere sununguru. Marara kureva zvakaipa kana kuna akabata zvake zvakashata. Saka utange kuzvichenesa mukati memusha menyu vanobvisa vachikuudza kuti une zvakati. Saka imi hamuna kunzi muzvigone. Kuzvigona kwamunoita kuripira chiremba chete wokubatsira. Makabatana mese. Mukazvitsamura mune vamwe mune zvamunoziva kana mune zvamuri kuramba. Saka morambire isi. Nekuti kana wekuchenura midzimu tinotanga kuchenura kunyangwe nemiwapenyu. Pamusoro mungandivumirawo. Taura musoro. Nawe murutaura iri. Zvakatomboitika nyaya iyi. Handi kutanga. Muruzveshona ndikutaura. Zvakatomboitika pakanzi izvo pakatombobikwe madoro zvichinzi zvinobuda. Handina kuti panobikwa doro. Andiri kutsanangurawo zvakamboitika. Maifambwa ndomaita zvemaba matadza kutsanangura. Zvadaro so hapana chakabuda. Handiti. Touya takusangana nazvo izvo zvongotaurwa seizvozvo. Saka zviri kurove pane zviri kusarira. Handiti. Kusarira poshe kana kukundikana dare. Tadza dare kana kusarira. Uyu ndibhiridha unoswatura mudhuri umwe unoenda neparutivi. Nandi? Saka kusvika taona unoruramisa mudhuri. Ndori vanozvanda utanga kubviswa mhepo first. Kuti mudzimu uzokwanisa kudini? Saka wanzwa ndiri kutaura nemwere kuti kana tichichenesa mudzimu tisati tabata zvevasharuka totanga tachenesa imi vapenyu. Kuti makambofamba sei? Kana makachena saka ubudi mudare nekuti uripo pakuda kucheneswawo. Ende muripo pakubatsirana kuti dambudziko ribatsirike. Kuti nderekapa dzichabviswa dzichataura kuti dzakauya nenzira ipi. Ndizvo. Saka anozodziteerera anchava baba wake ndiani. Ini pane pandambonzwa panawo patanga dare kuchitaurwa nyaya yemachira. Ongo. Munoti apa chinhu machira akatsakatika. Ongo. Saka ndo pandanonyasozvisa kuti machira iwo akafamba sei. Handisi kuaona. Arodzo kuti atsakatika. Nhumbi dzemusharukwa dzacho dzakaindepi. Aive nemachira uko. Apa pari kunzi machira emusharuka. Apa ndiri pari kunzere machira baba akaite kutsvakawo payo. Ari kubvunzwa ari ipi akashata atoiwa. Akashata amachira. Avaishandisa atoiwa. Aishandisayo baba akatisiya. Machira anga ainawo baba. Saka zvakaitika pamachira mukoma wababa angu ini. Ongo. Ini sekusaziya kuti zvinotaurei. Baba mukuru aya akape inini machira. Kuti machira ababa aka. Zvekuti dai ndakaziya kuti machira munhu wacho wemachira ukafa machira acho anoitwa sei. Baba mukuru akangondisundira. Ineni sekutsonga sekusaziya. Machira andakatora ndikauya nawo pamba pangu. Ndauya nawo pamba pangu machira. Anonga aiya mairi kuti iri nejena. Ndauya nemachira pamba pangu ndakagara nawo machira iwawo. Inini ndine anguwo andaishandisa euchairo uvhimi. Raiyawo pandiri. Ndaiya nejira retsose irori. Nejena. Nedzuku. Danger. Randaiti ndoende musango ndodi. Ndopakatira. Saka kune kwatakazoenda. Kune imwe ng'anga. Mwana wangu wanga warwara kutaike njere. Ndobva ndaenda ikweyo naye mwana uya. Taenda ikoko. Ng'anga iya ikati ndiri kuona mune machira amuinawo. Machira iwo haana kunaka. Ndi murunzisa. Takateerera sekutaurai. Zvikandi machira awo haana kunaka ba machira. Ndo ari kundemepe yakashata chi mumusha. Ndakatakura machira ashuwa. Neangu aya nekuti akanzi enya amunoshandisa euvhimi atosviba. Haachakodzeri kuti mugare nawo. Endai motora machira muye nawo. Neng'anga iya. Ndakabva ndatora machira andaenda nawo bhoera ikwadonhorere kuzanga mapasu. Ndokwakuchirapwi mwana wangu wanga watarike njero. Wabva ndaenda machira yakwausikope ng'anga iya. Ndikaika ndaona machira kwakubva ng'anga iya yatore huku yayo.
kwakaende kujijokoti changa chiriyoso nemachiraya nehukuya wabva wandosvike kucheka hukuya kwakumwaya machiraya wabva asiyiwa aripo pamushago. Mabikatwa andaishandisawo anga achinhidaiya nebikatwa zvakabva zvasara ikweyo. Saka ndowarinzora nanchireva ndachokubvunza muzukuru chiti handachandoziva tiri ana adoko iwo chiziva chivanhu chikaranga chihombe chakakura kudaro. Handi chihombe zvimachira zvava. Ndachifuma kuti pamwe unambobvira wakatenga jira iwo nerakora wakatombotenga ndizvo inini ukagadzirisa kamwana wako kuti aite zvakanaka chigadzirisana. Aiwa handina angu ava handina kutenga akatengwa wakagadzirisa yako iwe waiva nerako vakakutengera. Rimwe racho baba ndiwo akatenga ngekuenda kwatakamboenda nababa zvikandimi muri kuzemburire kutengere mwana womachira ndobva ndabvunza kuti zvinoita here kuti nditenge hangu ndemene ndozviri kunetsei inini kwabva ndatenga ndo akazorinzwa handina kutaura kuti machira akaiswa munope ndati ndiri kuona machira atsakara ndizvozvo ndizvo. Saka kana tichibvunza dare unofanira kudzokera ukaita kunge uri mukwere zvakanyanya mumatare uchiziva kuti kunotone nhau dzeuvhimushawo dzinotengerwa machira unofanira kujeka dare rinoitwa pakati pemusha wako iwe msukuru totaira marara mwere yosunungurwa ndizvo vapwere hazvizvamuzorambiri kureva hanzi dare roitwa pamba pako mwere yoshandwa yosunungurwa chete. Machira angaitaurwa akatsakatika ndiwo wawadudza zvishuwa mbuya wamwana tochinzwa kuti zvakafambiswa sei asi nhau yanga iri nhanganyaya yekuti pataurwa namuchembere nhau yekuti machira waifanira kuti wongu mbuya machira takaisa musango hatisi kuzoti amuri kureva ndeapi. Aiwa pandibata ngepekuti apa machira baba akaita zvekutotengawo hapana chandaiziva. Zvavanda kuti dai watenda kuti machira hongu mbuya nauye machira ariko zvishuwa enda akazotengwa wangu akadai zvanzi zvakati sematsanangura wazoita ndozvikududzwa mbuya akutenda sukuru rega ndiri pedze chera rega ndipendere vatwere vazukuru dare rinoda kuti risvikire pamusha zvokuti kune wakambovaka kanda neparutivi rega ndimboruramisa changu ndimboona kwati wenyu munobvisa dare munogara makaisa pasi pechidhina dandu rajeka rakutambanukirai monditambidza ukwati chete tapedza. mbuya waenda taura aiwa ndikuda kubvunza regai vambobvunza zvoda kubvunza inini chendinoda kubvunza ngechekuti pamatare anzi aitwe handiti sezvo baba ari kuti toitire papi zvikanzi pamba pavo isusu pamba pedu pandakaberekwa nababa angu pane dambudziko pamba pababa handidusisa pane dambudziko riripo hazvibudi asi zvinoita here kuti zviitirwe pamba kana pababa munyenya kupapamba pasekuru wacho hapana musha uripo hazvibudi panani ndotoziva kuti hazvibudi abereka angu ndini ndakaberekwa ini pana mai angu hazvibudi kopababa sei wati hazvibudi omai ndiwo ane simba apa pababa angu hazvibudi kuti pandakaberekerwa ini ndichikurirepo hazvibudi ndozviziva tinotodawo dambudziko ripere asi hazvibudi saka ndiri kubvunza kuti hazviiti here kuti zviitirwe pababa aya totorana nababa edu toende pamusha wani kusvika ndidare pane pamusha zvinoshandwa pamba pavo mubvunzo aiwa teti rega ndikudzai vasukuru zvazvaita ndimauya nemaoko amambo kuti muri kuda kubatsirwa shumba varipo shumba varipo panoitwa panenge pane mupurisa wamambo hapana chinorambidzwa iwo kana vasingadi ndovanosuduruka musha washandwa nokuti musha unotaura moyo hakuna musha unotongwa nemukadzi hazviti kuti vane rizeni yavataurira kuti paino papabata ipopo ndabvazwa ndirambi asi chinoitika nechekuti zvaitwa ayawa nemukadzi wavo mangwani oparadzana anochema nachiremba anochema nachiremba
ndo dambudziko riripo rendiri kumupa ndinofunga kana muchizochema nini haisi nyaya munochema nini asi masunungurwa henyu yapora imasunungurwa izochema nini tinoda kuti patange pangani isusu kugadzirisa hakusi kuisa chakaipa mangwani zvinosvikawo kwaana edu muruzoshona hatina chatiri kuchera muzukuru tiri kubvisa chakaipa saka kana zvichida kutorwa zvikanzi chikwambo chiri pamba baba hazviti tinochitora kumanika bridge chichida kutorwa pano vanzwisisa zvinda vane point yavari kuda kuendera pamba pababa ndizvo saka unofanira zvinhu saka pamusha pababa ndo pakatosununga kuti pasvikwe saka mbuya vane chikonzero chavari kuda kunoshanda vari pamba pamusharuka hatisi kuramba asi inini ndinoona futi zvichaiwe ndidambudziko pasi pake chete kunyangwe tichishanda matare emusha tinopinda musha wese tichitenderera saka pake kana tasvika panotovhurwa magoni toita zvatovhurwa magoni komune kuvhurwa magoni pese hapana panozvida saka mufana kurambira kuti panhinge hapaiti chiremba anoshanda musha yese inini chandatsanangurira ndini ndinoziva zviri mbiri tinotode vanetenge vane nharo vanotosungwawo kandwa murumu mototora zvinhu wozosunungurwa totobva tatora zvinhu muri yasunungurwa chidhoma chikanzi chiri apa monzendai kumba kwauyu kana mhepo ikanzi iri pakoyo onzeni motenda kumba kwauyu inonoshandwa sei ndidairewo inini ndaifunga kuti ndauya kusunungurwa dambudziko riri kunzi rinipomba hariiti chiremba svika rinoita chokwadi kuna chiremba hakuna kuitika isusu ngati isusu semhuri ine dambudziko yashupika ngatigamuchire chiremba auye anosiya agadzisa zvese ende hatisi kuya kucherera kauzi kuti tikuya kutanhaura bvisa zvakashata zvasiyana nemaprofita vanouya kuti isai hoko isai mbiya chinozokunetsai kubvisa zvakatoshata zvemumusha zviri kutonetsa ndo zvamunazvo zvatiri kutoya ndipiyanisigone kugadzirise kuti tiyanane namaedu zviro zvigadziriswe ipo mai mutorwa anongoudza kuti mai chida kubviswa chikiti chiri kuhya hufu mugaba rako woramba nekuti tinozorambana is it make sense saka ndiri kutsanangura zvekuti kana mechiganawo pagadzirisa ipo bobo tinotofara tese kurambana hakuna basa chakakosha kusunungwa kuti murarama kurambana muno vakadzinokuti avacho zvimbomiswa kuti kufa haubuke izvozvo zvikuitika pavari hazvitere kuti mumbozvimisawo ava ndinovakumbirira asi hatitonyanyi kuita kuti nokuti munovaraira tinoteramisa zvenguva doko nokuti tikateramisa zvenguva hombe munovaraira tongokupai paraseti ye3 days hatikupei yemwedzi ba nokuti mune muchimuregerera munopera gogo munobatsirwa manzwasikana mobatana mese musoro pamwe chete koto tiwe ndori dambudziko tiwe ndiwanzi zvakati mese mobatsirana zvinodiwa mukwanisa kudini tsvagai chipepa ndikukumbira izvocho